United we stand, divided we fall. Vakomana vana majara-jaro zobuda panapa vachiti aiwa, it is on Monday. It's now or we will forever submit to Munangagwa and his family. Panapo vakomana vari kuuya vakajamuka nenhau vakomana vamunzi vanonzi vana Blessed Geza nemwe anonzi Blessed Dara Muhlanga anozikanwa kuti aiwa ndekava up journalist akabata nhau yana Blessed Geza panguva ino. Sanapera mashoko panapa tiri kuona kuti kunyange mukomana Blessed Muhlanga ari kuchema-chema chiri anozoita basa rangu zvakasununguka nekutya kuti every time ndiripa pamwe ndikutevererwa ndobva subscribe like on the bell kuti muda panapa indo yemajara-jaro swamuziva mukomana anokomenta zvakanyanyisa vakomana the regime anobuda nyora chiti no any other signal is coming on Sunday night leading into Monday. Chakatochaya. Ignore Mnangagwasi mercenaries of fortune who are now discouraging people from starting protests on Sunday, 23 February 2025 at 8:30. Hanzi, we are waiting for Geza. Kumtiti Geza vanozo batira munzira tatungamira. Mashoko anoda toko panapa payedu yamajara-jaro yamuri kuona iyi. Anoendera mberi vanenge vachiti on our side tomorrow. ZANU-PF Official Elders Council, military, genuine war veterans, disgruntled ZANU-PF supporters, retired senior members of the forces, the downtrodden, the poor majority of our people. Number 7, the diaspora community. Mashoko anouya achitika achiti aiwa ndovakomana vanenge varipo mangwana vari kuda kuita maprotest avo vachimisa aiwa vakomana vari kuonekwa kunzi ivo vakomana maCIDs and the ZRP vari kuda vachiintimidata vakomana vana Geza navakomana na Blessed Muhlanga. Tichiona panapa vakomana majara-jaro, we do not know kuti aiwa maforces avo avari kutemba navo vari kusapotana navo ndeapi. Tikuona panapa ari kuti aiwa tomorrow in the evening at 8:30 iyo inonzi 20:30 yacho yavari kutaura vari kuti aiwa ndopo vachatanga kuita maprotest avo avari kuya vachitaura panapa vachipotsa pamahandles avo. Imbotize mafungiro enyu muri kudi pamusoro pemashoko avo. Bina comment section medu musana subscribe like chinoto on the bell icon.